Face anomuka nebracelet worth 6 billion obva atotanga kutoshamisika kukwidibirwa nemwe confusion. Ipapo anenge achitarisa foni yake anobvaona pichara anenge atumirwa nechamwari kuti neNjuzu yandabva kuona manje obva amhanya kudzokera kumashure kwayo. Paanodzokera mbebhe anenge achitoda kurohwa nevanhu ava achiti watumirwa nekumwe competition neimwe company. Paanenge auda kubata Njuzu yobva akandwa mumvura, Njuzu yomukanda mumvura yotanga kutiza. Njuzu yachitiza yobva isangana nefesi iyo, fesi yobva watarisana. Apa mufesi bhebhe rinenge rane musodzi mumaziso ichiti ida kutarisa mufesi. Obva nzi unondiziya here? Bhebhe robva ratadza kupindura, robva security yobva yasvika, bhebhe rauda kutiza papa, mufesi obva aribata, obva easy peasy, iku ndokubasa kwangu waiza. Because since iri conman, vatsvaga ID yepolisi waiza, vati ndini polisi, ndasvika muchiraundi, mandifonera manje. Security yobva tanga kubvunzana vega kuti pane afonera polisi here? Obva tanga kuti aiwa, mumwe wacho obva ati waiza ndini ndafonera polisi, obva thank you waiza. Mufesi obva achitanga kutobaya nebhebhe, achitobaya nebhebhe paya atoshayika muchiraundi vaya kuti security yawe uya akumubvunza kuti do you know this photo? Ndiwakandipa bhebhe robva rati ndindakakupa waiza. Polisi chaichayo inobva yasvika, mufesi obva atiza, obva atanga kutiza nebhebhe. Vachitiza vatobuda panze papa, obva bhebhe rauda kurohwa netimwe timu. Mufesi uyo obva abata bhebhe robva ratarisa mufesi nemaseru Rudo. Mufesi panotarisa bhebhe kuti iyo ibva panapa chii ukuita sei, chii chikuitika? Vanhu bhebhe rinenge rakangotarisa. Mufesi obva asvikirwa nekobva afonirwa netimu rake raya friend rake kuti ko uri kuita sei, pamba tanga kurohwa mafireworks. Bhebhe robva rajambira mufesi kuti icho dammit, wanzi kwei ukuita sei? Onzi aiwa puti dzikurira, puti dzipi kwei, ukuita sei iwewe?